Oh, isi mwana. Koro dokupu. Katika basi kasoro toka kulezo. Ukuja kupu. Naye kuna babu. Bariku. Saka kwa saka kupu. Musa kwa inde kupu. Karo yu. Oh. Ah, yenda sawa. Zati kumashopu atikuenda huko. Kune wamonzanya iri kuitika kumashopu. Anzi kwa paka ya sugar akachipa aka. But yeah, tufuna kusvika. Mbosora kuna sugar yauti yakamira seti tenga yakawanda. Gandafunga. Bandine mari ere. Tunja nishibage kuma prize. Business. Bosa kawani. Wanu wako. Hatinzwa. Kuna mwana chema. Listen sure. Tange ngarawa ngepana baitika. Ngati manye. Sapana mnanombo dibata hapana. Kutipana mnashinzwe baba. Kuna mnashinzwe. Sangusadzora. Ndochipudika sanguda kuva pasi pasina mnanondiona. Ndikati va. Ine kuma gadzino sasuku. Ya ndina topa padina. Kuti pana mnangani fungidzire izvozvo. Pana mnangani fungidzire. Na. Ndine naye mubaita kuti taure nyaya iyi yokusekurwa. Handikambofarire kuti hama yangu ishupike kudai. Nawo sei. Ya, ndazike ipapo. Taba, koma ndiri kuti tiye titaura tese nyaya munaise munhu mukuru, titaure nyaya yeBhaibheri apa. Sekuru tionesana kuti tachene munge mugere uyu. Nokuti kuhwara munhu anoita zvakanaka mangwana. Uyu mwana wenyu, handi mwana wenyu mukuru. Ndipo munosiyira dzinza. Manje ukati afira pano, ukatofa kwamusingazivi, moti tinofamba sei. Naye baba. Ndikandira muBhaibheri ampa mungazimboso kuti muchete. Ndikagona kumudzai. Inga wani munoziziva wani kuti shoko raMwari rotiregererai. Mamboregera tichani. Kana muchipidana baba munoti kuti mai vari kutoka vadadze tutaura inyaya yeBhaibheri. Kana kuti nawo kuchipatara. Imi kuti chii zvinazvo baba. Kana mukati amubvume munotiite sei? Hamuzi kuda? Sandokutora hangu denda naye. Bereke imwe naye kuchipatara. Ndipinda hangu timutore. Mutore imwe naye pachipatara. Ndimutore hangu ini. Kuti wangachidza mari dzanye ungwaziya kuno. Wasiza nesa wauya palawo. Wona ndikandimutore hangu ndine naye. Chiri waka? Ari kutakumwe. Wenda naye kuchipatara. Nenga zaitika. Kuti amukuru muzapana.
Kana mukada kwenda kumaprofita kwaje ndio kumaprofita kwaje iko. Kana kumaprofita mukarekera kuenda zviri kwamuri. Asi ngaende kuchipatara amenya kutarisa zvakanaka. Baba ndiri mwana wenyu baba ndiregererewo baba. Handisi kuregerera zvakadaro to. Baba ninyima mari iwe ndikumbira $2 kutenga chingwa. Baba ndokumbira mundikanganire semwana komana wenyu. Haiti. Ngewe tikati bochipepa papa. Ngaende kuchipatara. Baba Mwari ana nhamo yaro. Baba chegera chingoenda naye wewe titozotaura tadzoka. Wauza muprofita nyasi kumbata zvakanaka. Nendozenda seiba. Aiwa. Ndandataura ndizvozvo. Ndakwenda naye. Ibudai mumba muyani. Endai uko. Anongora ipanapa futi. Mozo ipanapa wapora. Nakuya kuna baba manga. Awanishinga. Awana kuita sombe. Anokukuona ipanapa. Unakuja ibaki changu panapa sema ndakazirimira ndega. Inda waso. Enda kuchipata. Singa ngechibaki panapa. Ndiutonga yewa ngwe ndileza panapa. Enda yu. Anokuzongona iputi panapa. Mozo yapana mapora chinore chapera. Ya. Vaija mega ni pressure hapa. Mchitestwa huko mjuya panapa watestwa. Wauya pana wanyezu kutestwa kwa mapirisi. Ndoza ndileda. Pachipatara. Makomane, kochina hii. Koma usante. Kupi, zatika kupi. Kuzazi kupi. Unataka mbase. Kupi. Nenda sio kusha. Ndio kushiwa. Atakushana ni manje. Hawo rusumuka. Sika nanda angasumuka no kuna kufamba yeye ne baba. Kama tukushe. Kushe. Afnan sensikia kama wewe wangu. Kama ndio charambao. Ndapenda kupata rai. Ligani tuitagura na ndinde naye. Sakaoma komani. Hey. Balani usinye je umwana kada uzira vile ilori. Mwana anopindwa ni mwana wake chai. Isala zekuru. Bane shati kashika na mwana wekumbawa sisi simote. Sasa ndio mwana yatanga ashika sasa. Then angosika papa dizi. Kisi ngachike naye. Sio asta sakalo cha aende ku police. No, inzonzi. Tinokwasa kuma sister but kana sikuru kwa ariko. Yeye ngangosika ndo ndabatsirwa na umwe arume tundo watozonitakura kusvika panapa. Uyu mwana uyu kwawo woenda then iwe chimira kumwana. Unongotsanzira ngosvika wanditi muchite zvinhu zvake. Then isu tinozoya ticheka mangwana kuti una here ku waassistwa here nditi.
Batikana ukasvika kumba mapepi uvaudze chokwadi kuti iwe tanzi ndiende kupolisi ndinoonekwa kuti handina ndogona unoonekwa nadhokta nditi saka chimhanya zvako mwana nditi asika here mwana iwe ukasike utsvage vepadhuze vaunotaurira nyaya yese zvaitika zvese usamboregedza chaka isi ngatiendei zvaifana kuita unofana kuongorora kusaiti yako vagombira anoita basa rekugombira vana vavaya unogona kuwana vari ikokoko gosiya atejere ini mwana mani chi rupa ndiri kumana wari kwa nani munoto mziya kwaenda ko kuchikoro wabvirei ko mamu wako wadi kuyezo kutora chikoro andona zedi vana vakamara andona chitoro chikoro barikana zviri zvako kwako wabako watamba rafu wanzo ani zvangu basa ringakubatsiri iwe but mubvuna mwana saka wauya nani wasvikana nipano hausiri wakunevera varumewa iwe wakondawo tisvikewo pamusha vakomana ivi gashire mabababa muchigashireko dai mukoma wedu gashira vanhu vakomana zvinambomira zvakanaka vakomana pane mwana auyawo kunoku asvika we asvika anogara pasera wokuseruka mana hatendeni mwana tisvikewo yewe madi tiri nani kuri raiti kuwamene ukunoku ndimabasa mwana tisane mwana ndaida kuona kuti mwana asvika zvakanaka maita basa mwana ngakumbure ndana ndiri kutsaga kutsvaga kuita seiko oneka mwana mwana imi mwana uda munhu aitochema kunge arohwa isatinozwa mwana kune manhutakasenga mwana uyu mwana uyu aipai imi handi mandimagasira mwana madiwena neyo polisi pana pandipa handi ndimaridzire mwana mwana uyu mato mhanyanyai kuchipatara murikupedza nguva mukaenda nai kumapurisa uko mopuwa polisi ripota mwana anofana kuenda kwadhokuta unoongororwa dzimweni dzenguva abata chirwere dzimweni dzenguva abata pamuviri anofana kuongororwausapedze nguva takurai mwana kun'anga futi otati mwana ndinokumbira ini ndiranzazi yake kwa uyu baba wakati baba wakwe atiyanzadziyenyere chinzwaika mwana haana mhosva handiti baba ndivo vakakanganisa asi mwana chichitambura mwana izvozvi ubereka mwana wakamiriri pansi saka ari mubatsiriwo samwana ndabika sadza vakomana isaida kungorati atichamira vakomana taida kuona vakomana tichadzodzoka tichicheka kuti mapuwa here kozi mabatsirwa here kupolisa magona
Apa? Ayo, abantu kunaramela ngosidamu. Apa ndivesha tikangosiya mabhegi ari ega apa tisina kudzisoti zvichikusvika muvira no. Ngoshidzwada. Atingaziva kwambutira nishayewe. Sitombori nyaya yekuti zviri kuvada but ngoda kungoba. Aiwa, ende ikumva ngosidamu. Hande tinonzwisisa kuti zviri kufamba sei. Eti. Kuda wakadzipita sei kwatandi tichida kuonera kuti iwe. Ngativabatsirei mai avo ona zviri kuitika. Inini tina mheno ita. Ngativabatsirei. Ani? Vanenge munatofa neiwe. Kufa? Saka toita sei? Indinoshidza vanhu ndatiyasiya ipapa. Dai tangovabatsira. Ini zvangu ka. Lokana hando. Ai.